dread ndep I you say Minox. abo mnaitwa Ndoitwa Allen. Ndakungotenda hama dziri kutibatsira dzinotirangarira mukati menguva dzino idzi tipawo zvokuti tibatsirike. Ndinoda kungoti Mwari vakuropafadze vakutungamirire. It's not easy kufunga mumwe munhu mukati menguva dzatakadzvanywa neCovid-19, but muri kukwanisa kunge muchitirangarirawo. I thank you very much. Much appreciated. mabvawo Thank you. Inini ndabva kuIFOS. alright and vanhu vakutumira vari kuuk Munhu anditumira ari kuUK. masini enyaya takutora masini enyu nengeke dzenyu menyu idzo saka pane vanhu vamunofanira kuzodhirifarira ka zvinhu zvacho. Yes. Saka musazokanda musango. Aiwa, kuzoita medzi. Yangosvika sezvazviri. Clinton. Wadi? Aiwa, andotenda vese vari kusenda mari vachitumira hama dzavo dziri kuZimbabwe kuno vachidzirangarira kuandasenda kuti zvinhu zvakaoma muZimbabwe muno. Saka aiwa andotenda nezvikuitika izvo. Dai zvaramba zvichiitika because zvinhu muZimbabwe kuno zvinenge zvisina kumira musho panguva ino yeCovid. Saka ndotenda. Vanhu ngavarangaririrewo nevamwe vari kushaya. Kwete inini chete. Havasingoriva vava vatirememba chete. Tese ngatirangarirane. Rudo rwacho. One love. Just think of the next person. Umitiro zvakanaka whenever you can and when you can afford. Anoita kuti zvitenderere. Clinton mari yabva ku? Yakabva kuUK. Alright. Havasi kuda kuzikanwa ndizvo. Aiwa, vane hama dzavo, ndimi hama dzacho ka? Dzimwe dzacho. Boza apa muri vatatu kapo? Tiri vatatu. Muri vatatu nengeke idzo. Mabroira aya. Handiti. Do grocery redu it varies from $28 to $35. Depending kuti mutatenga kupi. Handiti. Saka mufara nevamwe handidred. Amuna kamuna mauta kamuda kutipa. Munenda kuchechi? Yes, church to him. Regerai ndandi. Ngatinamate. Tokutenda Ishe mukati menguva dzemanerano. Tichipaimbiri nerumbidzo nomuri Mwari makanaka. Tenzi iyemi Mwari weshirikadzi nenherera. Mwari vanorangarira vanhu vavo vakasika. Tokutendai neavo vari kurangarirawo vadikani vavo baba mukati menguva dzino dzekuomerwa. Iyemi Mwari wezvipo zvakanaka nezvakarurama. Zowanikwa muchaonekwa zarurama winde maropafadzo mazhinji mukati mekubata kwavo nekuti tenzi vanowanikwa vachiva mainstruments mukati mekubatsira kwenyu vanovangirosi dzenyu mukati menguva dzino dzekuomerwa. Zowanikwa muchavawo nekuzarurirwa nevamwe kunaivo varangarirawo hama dzavo nevadikani vavo. Tenzi kuti pasashayiwe neanoshaya chinhu kana chekudya mukati menguva dzino. Takunamatai takutendai nemuzita ratenzi Jesu Kristu. Amen. Amen. Mofamba zvakanaka dread kuri kunaya kati azviitira mupaseji. Thanks very much.